Mad Minox, ziri sei. Mad Minox nyandira kubata inayo naona pane video yamakaposta. Muchitaura nyaya yenyu kuti muri pa level 4. Yekuda kupenga handiti. Kuenda. Muri kuona trade zvinoitika muupenyu ka. Ndekuti sometimes a nickname yako iwe personally like yangu inini ndonzi Mad Minox andira handina kuzvipa zita rekuti Mad Minox saka nickname iro unopedzera kuita kunge ndozvandiri but aka lifestyle kamakachuza kajamani ka makurwadziwa nechimanje apa mapera mari here hamusina mari mari ndinayo mari ndo yandinayo mari haiperi zvekumhanya zvayo uri kuona inini like I said last time ndakatobuda pa10 like 2-3 days ago ndaitotendera ndichitora mari wese but mumwe munhu anenge achifunga kuti ndotengesa zvinhu zvinonaka nakadhula dhaka wese but iwo kana munhu une ingredient yacho kuti zvinhu munhu ari kuita mari soso wadi kuita iwewe kune vanhu ane mari kuna vanhu ane mari ka but imimi manje yamunoita ndeyekuti mukapinda paZimbabwe manje ka mune muri mbinga Mad Minox. Last time yakaenda kuZimbabwe wakatanga kusvika kupi? Ndakaona imwe video yako uchienda kuna Chillsport uchinopa vanhu mari. Aiwa Chillsport ndedu ukafanta DJ levels na Ribi. Aiwa kabatana fanta na Ribi na levels vakuzvishandira ka. Iwo zvikachizopa mari sei iyo? Kungo appreciate maworks avari kuitawo mughetto waona ukaona let me put it this way ana fantani nana levels nana ribe waya zvavari kuita vari kutopa vamwe vanhu mabasa maintrapreneur but maintrapreneur akaya kuita mari ka but iwo akusvika uchiwapa mari saka iwewo kana iwe crew rako manje riri kuna second uko rakudawo kutengerwa zvinhu rakutaridza kuti iwe ukasvika iwe hapasina achanda kubasa hapasina achanda iwe ungawatengera doro everyday ona ungawa blame here ipapo inini pandakauya kukanada kuno ku1992 nandato nevashandi vanopfuura 20 Silverstone wasinzwisa inini personally nanda nevashandi inini but vanhu havazvamakaita mari here neSilverstone yacho pane vakaita mari muSilverstone ini handina kuita mari pane vakaita mari but yanga isiri poor management here wakazitadza kuita mari sei Silverstone was a big sound kuma90s ukoko ndokwangu Silverstone stereo 1 ndo masounds aipisa vamwe vese vanga vane masounds zvavo but panga pasina kana yanga iripo mari yese yaitwa kuSilverstone nekunhingirikini nekuagani and then kuchubu kwaBilliard ndokwaitwa mari but mari yacho makaita sei inini zvandava kutaura kuti inini handingambotaurira vamwe vanhu vasipo panapo inini handina kuita mari muSilverstone even kufoundation yeSilverstone pane vamwe vaita mari ini handina kuita mari panongotaura nyaya yemari ipapo ndo pazvinonetsa zviri kuti ko yangu iri kupi saka iyewo aizosapota sei sound makore ese aya hapasina chikubuda ipapo zvachanga nyaya yekuda mbiri here changa chiri chii dai wanga uchiziva kuti vazhinji vanoita sound system kunoku kucanada kunoku pandakasvika kunoku ndakaona a different level ndakatanga kuunderstanda kuti sound system inoitwa nevanhu vanotengesa zvinodhaka vachizovharidzira neequipment nesound system and ini handambira ndambotengesa zvinodhaka time iyo handini saka ini ndaitoda mari iyoyo ndaitenga marecords chitoda mari iyo but iwo wakasapota Silverstone for makore mangani Silverstone yakabva ini pandakatanga kuiziva personally kubva kuma-early 90s ana bloods vanga vachienda ikoko ini ndichizotanga kuendawo kujobs nechi waingosapota pese ipa but iwo ungada mochisapota chinhu chisina mari 10 here pasina chauri kuwana iwo hapana mari 10 last show yangu I think ndakaita 2015 so it's about 23 years ndichinyatsoti ndikuita zveSilverstone because Silverstone isound yangu ndagara uko Silverstone uko kuna Jane Fink kuna John Gallard in Silverstone dhuze nemuna Martin
ndokune kujamestown unokuziva kujamestown maybe haukuzive because hauzive zvemagete mucanada undadati sezvemagete ekuimagete uchiri mutsaka ukuona zviripo ndezvekudaiwa ndakautaona apa panext haisiketo waise. The only difference iri pabuilding yako ndeyekuti ndeye-TCHC haasi makonde kana maapartments yes ndo difference ingoripo hazviunze ugete izvozvo ukandipinza kana muna pana Jane and Finch kana Driftwood then kutaura neni zvegeto ukandiendesa Jane and Wilson ukutaura geto iwe sha uri kuona inini ndakasvikira mudriftwood ndagara 5 years mudriftwood wazvinzwisa Driftwood avenue 5 years hakuna imba yandisingazive neshabhini kudriftwood hakuna munhu wandisikazive aitengesa mbanje kana kutengesa zvinonaka but izvi takudhavheta manje takuenda kusiriko tachitaura nenyaya yekuti waifanira kuita mari pamangoma ndaifanira kuita mari but handina kuita time hausi kunyatsonzwisiseri aiwa but yangari but iwe ukatadza kumaneja zvinhu zvako wakuda kublemani manager inini I'm the owner of the sound system but kana uri owner ndiwe CEO kayo ndikugara kuno kune vamwana anenge achizvimaneja vanofanira kuita kuti ndiite mari handiti kune vanhu vanga variko kuzimbabwe sha angari aimanaja sound ndiani isaiza bango ndiye angari blazo wako and you know one thing bango chaita sikamuziva kuti blazo wako for the longest time udonoita Silverstone but bango ndiye angari brand resilverstone zati bango nasmiley naanza Mickey Mouse Junior D ndiyo angari Silverstone sound iyoyo handiti saka iwavo vacho ivavo ndo vaimanaja futi here vachiridza because bango taimiza nekuridza noti kumanaja business kujobs yoga mamusikapiwe mari here imimi chichi chaitika maipiwa mari yepagedhi chete here padhoo taipiwa mari padhoo chete is a percentage but percentage ini kana ndiri kuno hapana kana sendera ndaiwana saka iwe unofoti mari iyo yapiwani but iwe paukati mari iyo yapiwani wakamboibvunza here iwe mari yacho mari ndakati ndakabvunza ikanzi chii sha wobva waramba uchitumira marekodzi aiwa marekodzi ichose hobby yandaitoita kuno kwekuti ndombobudawo pamba waiziya saka kana yanga iri hobby iwo hakuna kuexpecta kuti waita mari kaipapo yanga iri hobby ana bango ranga riri basa ravo bango ndiaye vaenda kumarekodzi vachinoridza everyday kampani yandakavhura ndakapinza vanhu basa inini kune vanhu vakatendesa vana kutyoro vaishandira Silverstone wazvinzwisa vaishandira Silverstone vakatoita vakadzi vakaendesa vana kutyoro wazvinzwisa vamwe vaitowo baba dhopa ipai rakatori basa kune vamwe vanhu aiwa dhoo resilverstone ndanga rakadhakwa ipapo zvaitangira padhoo bozini ndakaenda kujobs ndakazobva nenyaya kwanga kuita noise too much ozaina ndiri mufana basa redanga riri kundodya tumari twatoenda seva ndaita sei ingandidya tumari toti handisuda zvenoise but jobs manje dhoo racho ranga rakaboka maipinda vanhu vese inzwa hakuti kukupinda vanhu vese vanhu vanenge vatorirwa mari panze inenge ira price nemadhomini saka anoitangwe munhu apinda mahara but anopinda mahara kana pachinzi pari kuita $10 Zimbabwe dollars vanenge vanzobatanidza mari dzenyu muri 4 saka madhomeni ndiani ana atiri kutaura because ndaiziva Nduna naTyre nagiant pamwe handisi kumurememba zvangu but kozoita madhomeni epajobs pamba nemadhomeni epajobs madhomeni epajobs aipindira kuti mutambo igegu chamari mutambo kozoya keshia aibata mari angari keshia pajobs akasiri wedu anopinzwawo mugame but keshia aigara mukati museri mukanhingirikini kake anga keshia hasiri aipinza vanhu ka aiwa keshia anopinzwa mugame ka cha unobirwa mari wakatarisa so wakatarisa unoibirwa mari alright ipapo tapedza pera timboenda pane imwe question toona muchitenga doro sereki maenda kuZimbabwe kwanditi muchitengera vanhu vaya and I think malast videos enyaya mukurakidza kunge mune hasha kana kuti mune kakuzafara nevanhu vaiuya kuva vaichikuunganirai vachinwa vachiita sei kana chitenga doro zviri kurwadza kana uda kuti aiwa kutenga doro chido chako iwewe but injandura ndize kuti kunyatsonzwisa chiiwe
Iyo kana watengera vanhu doro ka. Iyo kana watengera vanhu doro ka. Usazodzoka mangwana wakukumburina kuti vanhu vakadya mari yangu wazodaiwo. Iyo wakatenga wega ka. Anditi. Wakatenga nechido chako vanhu vese vanokuunganira paipa vaitoziva kuti Minox atenga doro dai vanga vasikatenga doro vanga vasikaweti tese toenda kuZimbabwe ndoendawo kuZimbabwe but handina vanambondiunganira ndoziva ndine 1 2 3 boys dzangu aiwa ko ndingade kupadza vanhu ndichitambisa mari nekunwisa vanhu doro after waenda iwewe hapana kana anombodzoka padheni pako achimbobvunza kakati muri sei mukuita sei ndati kuti iyo paunodzoka kunokuka hapana pane kana 1 anombosvikawo kana padheni pako umboti kuti vanhu muri sei kana chi vanouya vachiweyo bhozi wako yakudoroka but iwe usazorwadziwa manje kuti vanhu vaya vechi havachakubhiga kana kuita sei because hausisiko unoziva chinhu inonzi entitlement munhu iye wakaregedza mutengera doro anenge akutaura kuti Minox hauna mari haise ndaiti they talk bad about you saka iwo kutenga doro nekuti uda kwavafadza aiwa nenda kutandara Minox unotengera vanhu vakwanisa doro haumbotadza kutandara hauna kana mafesi ako kana 4 5 anokwanisa kungogara navo pasi uchitandara here ndakaunzwa uchitaura kuti ghost ndemufesi wako saka haukwanisi kutandara naGhost here ndokwanisa kutandara naye I've done it before but every time vanongoripo nongoidedza chaungaka uchitengera mapizza uchichitengera machi saka iwe vakutoexpecta izvo kwauri yoti ukasazviita izvo vakutotsamwa manje unoziva zvauri kutaura kaizvi zvimwe zvinhu you're like an enemy of progress why ndikutaura izvi progress yekutenga doro ukaita project amene namai vekuaustralia amene ndo akaintrodusa nechizvi kutengera machemberi nechizvi ati vanhu hachimbofa zvakaita kana bad or anything even ukwanzi watengera ka 1 handiti hachimbofa zvakaita zvinhu zvakaipa but zvekuti hanzi kutengera vanhu doro everyday kuti hanzi vanhu vazotsamwa nekuti hanzi vakuexpecta kuti watengere doro imhosva yako iyoyo haisi mhosva yako uri kuona vamwe apana vaiveka vamwe vacho vari kurova musombo handiti inoita roti titrai kutovadiluta kuti vasakumidze kufa but iwe ukawatengera musombo ukawatengera vakanwa makotsi ako for 3 months zauri ikoko vodzokera kumusombo wacho hapana zvataitaka hasi nani here kutoti mari yacho wotosiyira kana vana vako kana vamwe vanhu kana machembere kana chii pane kutengera vana vadoro vana vapi ndevana umbari ana Clinton aya havasi vana vako here but havasi vana vako here uri mubrandi yarudzike mamabrandi aunyazomaziva mushere kumabrandi yamuri mhuri hazina basa ranzi mwana wamukoma mwana wachi mwana wese arezanzi mwana wako ilevo yandini vanzwisisa kana baba wemunhu ari mupenyu ngaachengete mwana wake handizvi ndizvozvo aiwa izvozvo ndizvozvo but unoziva mamiriro akata zvinhu kweZimbabwe havasi vese vanokwanisa kuzviita izvozvo aiwa inini americh anko kune vapana vanozviziva handisanambovarasa ndozvati havavarasa ndosataarika extra yacho yaunenge unayo instead kutengera raini rese doroka wadi ungozviitira kungopedzera nemhuri yako vakwanise kunditandadza hauna shamwari ka shamwari dzako dzinoya unokoka vanhu nekutengera doro but hapana shamwari vanhu vanouya vachimira pagate pedu vachimira kutengera unovadzinga une mota kaiwo tora mota yako ubuda woenda mota kane 1 year but tora mota yako ubuda woenda somewhere ona enda kana uchitungisa kana kwaifiridzo wosingogareko enda kana bvunza boys zangu ana bento ekurusaka vanokutaura kuti madman akauya pana panoita matanders ndoparisa bhawa kai ndoza zvandikutaura kazvaizvo kuti ivo vakungoziva ndinyaya yekuvatengera doroka wadi umwe waenda ikoko wosikotenga doro rako ivo wozitengero ravo mukutandara zvei hazvikwanisike izvozvo like I told you vazhinji vanhu vauri kuona vakadhakwa kuZimbabwe vazhinji vacho vanenge vasina kungodhakwa nemari dzavo pane munhu anenge akatogoyekanwa pamwe nezvaitwa kumba kwavo obva atoti hachi kanopinda mubhawa meme obva ngoti trade muri kunwei wakutotengera munhu waotanga kutoona zuva iro bhiya wazvinzwisisa aiwa but iwewe ka vanhu vakutengera doro ava every year uchienda ikoko
mavideos apo ndayakubva kudhara and I followed them from my days ana dadza D nananzani ko Boris nanachi yakwanga ringori pipe zvanga zvitori nani last time yoka mashabhini ekumaraini pipe but iwo mashabhini ekumaraini kwacho vakutotora advantage yangu manje wafuti inini it's a must have to buy there ukunzwa dangosapota kuti vakwanise kuendesa vana kuchikoro vakwanise kutengawo nyama but I can go buy it at a wholesale price pakrate munhu anoita profit $5 I can save that $5 ndotenga but wakarisa mbiriji mumba manje uri 1 arinake German ora dai ndaitenga hwawanjinwa ndiri ndegewo dai wakandiziya kuti akaneoda unjairire ndakakuziva kuma-90s saka zvitenga doro zvinyowani ora kana mavhidhiyo acho ndaizokwanisa kwaita sei pasina vanhu around me saka iwo hakuna kukomplaina manje kauti wakukwanisa kuitakomplaina ndati ndakuzvimisa saka mavhidhiyo acho uchamaita sei kana wazvimisa aiwa shamwari mavhidhiyo anoitwa kwese kwese keshamwari iwe ndokana kuenda kwamurehwa kana kuchitungwiza ndonoita vhidhiyo kuchitungwiza kana kuzvishavani kwamai yangu kana kuvictoria falls ndoita vhidhiyo but vanhu havanga vachiprovida content ka panhingirikini pako ka but vanhu vanga vachiprovida content manje ka pachannel yako handiti pamachannels ako iwo but iwo manje wadzoka kunoku wakuita budget dzako manje wakuona kuti apa ndakadyisa vanhu $10,000 vakajaidzwa sereki but vangaprovida content ka sha 10,000 is nothing sha 10,000 is nothing mumwe munhu ari kunobhadhara 12,000 kana 15,000 rent mucanada munopaguri saka what is 10,000 what is 10,000 but no inazana kuti zvakaipa kana kuti 10,000 mari yakawanda but kutumwa naniko iyo ukadyisa vanhu mari zvafane ngoti hanzo nechibhebhi handiti ukuchitengera masini nechikudya mari mukudanana mozoramba vana votanga kukomplaina kuti chibhadhisizva zvakatoitika panguva yacho poruraskendipapi ndataura kuti handiregrete zvandoita ndoita nemoyo wangu wese ukuti ngowatumwa pane vamwe vanhu vakutaurira kuti enda unoona madhimani unomubvunza zvakati akonata hasha calm down madman calm down akonata hasha tikungovhunza ikwata kuti tataurira naikwati tikungovhunzana or bozi mubvunzo inenge iripo but iyo akonata hasha ndonofonera dai vanhu vani kunonga kunetse iyo wakada uri iyo wakada uri criminal kuti hana saka vatombodetsikana kutora vakatoko pasha tomakombita tukamasquad ganga tukaotatuya vatokozi uibatai rasta alright saka rasta anyway tisatauda kuti tingopedza handiti saka imi mukuti chii pane timu yenyu yamunotandara naye muri kumbada apa tanzwa muchiti imimi izvo zvamuchada zvekuunganirwa nevanhu muchitengera vanhu doro saka pamino meseji yamungati kwavari hatingati meseji here kana kuti pfungwa dzenyu mungofunga kuti chii saka mukaenda mukadzokera apa mune makunoita sei manje nendingokumbirawo space unoziva sometimes ka unokodawo space kuti like ndakaenda kumba chibuda pagate ndokonofana koshayawo munhu ndokotsvagawo munhu kuti andiboonawo nhingi ndomboendawo kwavo ndombogarawo ndomboona mukadzi wake tombosekawo unogona kusvika vachidya bongonzi hachi jamani geza maoko tidye sadza waiziya bos chinondibhowa ndechekuti ivo vanobva vakadya utsamba dzavo inini anondimutsaka inini hasandi ndatya vazhinji vanodya zvimunyaka because vanobika sadza rakawandisa waiziya saka vanenge gomba vanenge vakavhara gomba ini pandozonwa bhiya ndotanga kuzoita manyoka manje because ne ndisina kudya waiziya ndokomuka ndine bhabharasika but handina kudya bcause munhu akandimutsa na6 am ndendadya nguwai vamwe vacho havarareka umbari ndinonati kune vanhu vasikarari kumbari alfonso harari but imimi sei muchivaentertaina kana vazokuingirai kudheni muri pavhekesheni yenyu sei muchivaentertaina ipapo vapana vangu handikambotadza kwaentertaina but
chandingotaura at the end of the tunnel there was a light. Saka ndatoona light ndosaka ndakungomira izvozvo. Pamwe kukura ka? Eka ndakura ko ndakanonoka hangu kura but pamwe ndakura pamwe because asazvaitika kaizvo pamwe ndikona kudzokera kuzimbabwe ka. Mine kuziva mitongodzokera munosvika vakakumirira ende munosvika misongosiplasha. But havasi kuziva kazvara ndikudzokera. Handiti muchataurira someone ana cleans vanoziva kakuti hapana kana munhu apamba pene haasi kuziva because ndakamutaurira achataura mumwe munhu kuti chi usataurire munhu mudhara asida kuti chi zvizikanwe uyo achataurirawo kuti usataurire munhu saka surprise yacho iri papi. But iwe unenge watumwa iwe pane munhu anoziva kuti iwe neni zvinowira anambotumwa jamani kuda kuya kungobvunzana mukana munhu anokubvunzai chokwadi ka imi musateerera vanhu vanokubhabhatidzai vanhu crew renyu ramunoungana naro riya muri muna second meme muri pateni musateerera vanhu vanenge vanyika kubhabhatidzai chete but isi tiri kunze tichiona zviri mukati ka aindokuchitungwisa straight kwaseke kumusha kupi wakakura rini wakakura rini seke yakapedzera kuita kumusha kuma 1950s ukoko iwo matsaga akutotaura yawo ndo vanhu yakatokuitisai mari unoziva kuti mafanzi ako ekusilvers unoziva kuti mafanzi kuzengeza 1 ya semeri zengeza 1 ipapo asemezi akatanga semezi angati imisheni ka zvanzi maangirikeni ka angazvize maangirikeni achitori ikoko. But anyways jamani ini zvamururama muchingondibvunza zvisina nebasa rese jamani hakuna kufarira mibvunzo yamunoda chete ka munofanira kubvunzwa zvese hakuna ngofarira iyo zvaunenge uchingoda chete dai vanhu vachikuziva kuti ndiwani ka dai watotukwa nevanhu ivavo nakana basa ndowaziva masapota ako achauya pafacebook nepayoutube wachiti chauta vanhu akana basa razo atombogaya and kunodzoka futi next week tichitora imwe interview futi zvinoita hasha futi sama yakutopera saka tinatozvipedzisa zvese ndakaiona yakapera hatsana kukena but ndakaona kala dzadzachija anyway but maita basa chi tobatana panext episode toita futi motsamwira futi ndozvandotoda izvozvo next time ndotoya ndakanyora maquestions ndotanga ndaona kuti maaprova here alright isharp